Right. Today I want to start by apologizing to some of our followers. Nekuti vamwe vanondifonera voti Mukoma hamusi kudaira phone. Vamwe vanonditumira message voti Mukoma hamusi kupindura nenguva. Vamwe vanotumira voice note voti Mukoma ndatumira voice note yangu hamusati maivhura. Vamwe vanotumira message vanotumira text message, votumira WhatsApp message, votumira voice note ofona panguva imwe cheteyo. Obada kuti ndimuattend pazvese izvezvezvo. But let me say inini osa Robert ndiri munhu wenyama. Ndinenge ndine zvimwe zvinhu zvandinenge ndichiita pane dzimwe dzenguva. Nekuti pamunozofona paya vamwe munenge muri kumabasa kwenyu mozoti regai tichifonera Robert yezvinezvi nekuti tapedza zvatiri kuita. Mobva mada kuti ndidaire ipapo. Panguva yacheyo ndo pandinenge ndichitawo mamwewo mabasa anoita kuti ndisakwanise kukudairai phone. Asi hazvireve kuti ndinenge ndisingadi kukudairai phone. Muchitondoona takagara panapa ndinotobatsirawo vana kuita homework kana vachinge vabva kuchikoro. Panguva iyoyo ndiyo yamunenge muchifona mobva matanga kuita kupopota. Ndofunga vamwe venyu munozviona kuti kana message yako ndisandaivhura pakazoita nguva yakareba ndinotozosvika pakuipindura chete. So ndoda kutiwo mundinzwisise mundiregererewo ipapo. Vamwewo venyu zvakare munoziva kuti ndinoshanda nasekuru Tashu, sekuru Kanengo, sekuru Nyangatayani, sekuru Chamunorwa, sekuru Shumba, ambuya Zarira Masango, sekuru Achapola, Prophet Jose. Numbers evanhu ivavava ndinovaisa pa every video yatinoburitsa mabasa avo. Nhamba yavo inenge iripo, ndofunga kubva kwekutanga pakati kana even kusvika kwekupedzisira. Hamufone panhamba idzodzo muchibvunza mumwe mubvunzo yamunenge muchindibvunza munoda kuti ndikupindurei inini. Chinangwa chatinisira nhamba yavo ndechekuti mukwanisewo kubvunza mumwe mubvunzo yamunenge muchibvunza ikoko. Chamungazoita muchinge mataura nevanhu ivava nekuti kwane matsotsi mungazoya kwandiri makuda kuverifya mimwe mibvunzo yamunondibvunza ndikwanise kuipindura. Pamwewo paya pamunozoti Robert haupindure mibvunzo, ndinovhura message ndoona zvandiri kubvunzwa zvacho handikwanise kuzvipindura. Saka usati wadzoka kwandiri uchindipopotera, verenga zvakare message yako wobva waona kuti zvechokwadi mubvunzo wandiri kubvunza uyu Robert haakwanise kupindura. Saka ndati regaiwo mundiregererewo pane zvinhu zvakaita saizvozvo, mundipawo nguva asi mibvunzo yenyu ndinoipindura. Vamwewo zvakare vanouya nematambudziko avo, anobva afona musi iwoyo zvichidawo ndiri free, obva atanga kutaura kuti no Mukoma ndine dambudziko rakati rakati. Mangwana acho chaiwo anenge adawo nditese ndinoenda naye kuna nasekuru kuti abva abatsirwa. Aiwa, hazvisiri izvo. Anasekuru vanenge vaitawo nevanhu vanenge vada kuti vavabatsirewo, paine kakiu mbichana. Saka nzwisisaiwo, mumirire anasekuru vandase vanokubatsira. Izvi zvinizvi zvinoda moyo murefu. Nhasi tiri kutaura nyaya yesatanism yanetsa. Vabereki vakawanda vari kundifonera vachichema vachiti mwana wangu anenge akapinda musatanism. Asi vanoda kuti anenge asi vachitoziva kuti akapinda musatanism. Zvichida dzimwe dzenguva vanenge vakataura naye mwana agobuda pachena kuti ndo zviripo, asi ivo vagozoya vachitendera vachiwanda. Satanism kana vada kuti ipere sekutaura kunoita kana sekuru inoda kufumurwa kuti ipere uinyadzise kuti ubatsirikane zvakare. Ndina Mukoma vakandifonera panapa vakati Mukoma ndasanganawo nedambudziko resatanism. Zvinhu izvi ndakapinda ndisingazive, zvinhu izvi ndakapinda nekunyengedzeka. Regai tinzoti nyaya yavo yakamira sei Mukoma? Makadi ndinani muri right here? Handiti kuri sei kumba? Kumba kuri bowa, meno muri sei? Handizi. Ndakanzwa Mukoma mandifonera muchiti no inini ndakapinda muzvinhu zvesatanism izvi. Ndakati no Mukoma regai tigare pasi titaure. Chandoda kunzwa kubva kwamuri Mukoma, takagara kudai so ichokwadi. Ngatibvei kubva pekutanga, makapinda sei muzvinhu izvi? Zvakaitika ndezvekuti taurisai kana manje ndingakunzwei ndakagara panapa. Zvakaitika ndezvekuti I think zvinenge zvakatanga 2017 kuma 2018 asi kukanganisa. Zvakaitika ndezvekuti ndine munhu wandaiwirira naye. Saka munhu uyu anga agara aine mari kare. Okay. Mari inonzi mari? Mari chaiche. Yamaitoona kuti munhu ane mari? Ane mari. Saka ndibva ndamubvunza kuti inini ndakatonyatsotaura chokwadi, ndakati ini ndikudawo mari chisususu zvinodai. Zvikanzi uri kuda mari, ndakati
manga muri muno Marare kana kuti manga muri Marare kunotoni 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 okay saka munhu wewe ataura kuti kuda mari akabvuma zvanzi alright kuda mari ndakati ndikuda mari zvikanzi alright mira ndichataura newe murume murume saka munhu iye haana kuda iye direct kuti akwanise kundibatsira iye direct kuti ndizoitawo mari akabva anhangirina andipa dzimwe nhamba dzevamwe vake handina kuzoziva kuti dzemuno muZimbabwe dzanziri dzemuno muZimbabwe okay dzanziri dzekugana saka namba ndibva ndataura nemunhu wewe ndibva ataura zvaakataura makatanga kutaura kuti chii ndakangomhoresa hi how are you chichichichichi ndakamhoresa ndibva ndatotanga kutotaura paipai kuti ndibva handambotora nguva pandakangomhoresa hi how are you ndibva ndatoti ndikuda mari ndikuda kuitawo mari chiche newhatsapp ndibva ati alright but panodiwa 2000 yes 2.5 ndibva ndati alright abo asi mari handitese handiwane zvikanzi alright bo asi kuZimbabwe koko tine vamwe vedu vakaita sei vakawana saka panguva iyi handauziva kuti satanism taura chokwadi handambozvizvo ndaitongotiwo hameno kubaitirwa ndomari anongoitiwawo mari ndibva zvatopera handibva ndatogara ndibva ndatoita upenyu toita zvimwe toita upenyu toita zvimwe toita upenyu toita zvimwe apa muchiri kutaura nemunhu ndakabva ndatosiyana naye but iye manje chakandinetsa ndechekuti hanzi unofanira kuti everyday unofanira kunditi mamukasi everyday unofanira kuti mamukasi everyday unofanira kuti good morning everyday hapana zuva unofanira kujamba but zvakanetsa kakuti but ini handiti izvi handina mari kaizvi zvatopera kati handitatowirirana kuti inanda mari zvatopera wati paakanditi unofanira kubhadhara 2.5 makabva mati hamuna mari akati don't worry tine vamwe vedu vari kuZimbabwe makazoendera mberi muchiti chini conversation nemunhu iyeye ipapo ipapo haana kuzoda kupa taura akangoti tine vamwe vatakatobatsira vakawanda vari kuZimbabwe ndo zvaakataura hanzi aiwa aisimbo problem tine vamwe vatakabatsira vari kuZimbabwe vakawanda ndibva ndati bo aini hana kuzombozisa mumusoro ipapo ndibva ndangosiyana nazvo ndibva ndatokontinya nezvo neupenyu ndichitongoita zvandaita last year akouye wemari wamaiziva uye wemari uye haana kuzoda kutaura neni akabva atondibloka akabva adini kutokata kuti iveni aifamba nefortune aka ndomoti aifamba nayo nedzimwe mota dzinongotyisa ndo dzaifamba nayo because taigara tese padhuze but akanga akutoti akangondiura aigona kutokwidza mawindo ake ndibva atobloka inini ndakatonyazozvona kuti munhu achadotaura neni ndibva zvatovharana enda ndinozotaura tese kubva ipapo takabva tatongopesana zvokutopesana ndibva tatozvava zvatopera last year muna June unogana wanga uchingomuti mamukase ndakabva ndasiya ndakasiya saka last year muna June ndakabva ameno ichi chakaitika futi ameno kuti pamwe pandakazotanga kuzvibatanidza mai I think kumashure vanhu vaive munhu wewe kugana we I think pamwe ndiyakabva ameno pamwe ndiyakabva aita kuti ndidzokere futi chi kuzvinhu zvazviyandiri ameno ndabva ndatongonzi neumwewo shamwari ndikuda kuita mari nemufeso wangu waitamba naye zvikanzi ndakati alright bo ndibva tatotanga kutaurirana kuti but mari unogona kudai zviri normal last year 2023 muna June last year chitongotaurawo zvinoma kuti kana uchida kuita mari unogona kungodai nekudai anditi mumwe musi ndibva atozouya akati shamwari ininika ndakatozowana dhiri chero rinonza mari ndakati dhiri reikuda rinonza mari zvikanzi ndine nhamba
dzemunhu ari kutennis kuamerica. Ndakati ari kutennis wakaziwana nani kutennis ikoko kune varungu kako. Zvikanzi iwavo vanhu ndo wandikudhila navo. Saka mufesu abva angu I think akangoita mwedzi but ari kuchitungwiza kwaseyo. Ndibva angoita mwedzi kudara mhene kuti akaita zvekuita sei ndibva akabva atoita mari yake zvishoma. Akatondiratidza mari akawana 1 million yaakatonotora kuWestern Union. 1 million yandakatoona ini cash yaakatumirwa. Ndakati miitakaiyutiwe zvikanzi ndibva atoenga imba kumadokero chichichichihandiko. Iwe wakabata millions. Alright, auna kuibata. Wakaiona so millions. Pabe paningiriki nepari. Haana kuzoda kundiratidza ma 10,000 wo ma 20,000 angacho ndo anga mari angafamba nayo asi but wakaiona cash ma 10,000 wakati yes man. Ndakati yes man. Ndakati ayo unza ndida kutoidawo mari. Ndibva atenga imba akatenga chini. Akatenga imba kumadokero. Ndibva anoenda kumusha ndibva adhirisa bholani kuita sei ndibva akaita zvinhu zvakawanda. Mota akatenga chini. Quantum. Ndibva akatenga neFortuna nezvimwe zvimadiscovery 4 apa uri kuzviona. Ndizviona. Ndakati ndozvandiri kuda guys. Ndaita mbinga. Ndakati abo ndipe nhamba dzake nditaurawo naye patsoonaitawo mari. Ndakati abo ndibva andipa nhamba dziya andipa nhamba dziya ndibva ndatanga kutaurawo naye inini. tatanga kutaura zvazvinoita manje. Andi uchitanga kutaura wakatanga kutaura naye kuti chi hai chichi ndakati hai ndati hai zvikanzi awa iwe ndototanga ndakati ndiribo chichi fine whatever ndichingoenda chienda ndini. Ndibva zvanzi ndakati ndibva ndati ndikuda mari hana kutomboswera kuda kutaura zvakawanda bhoza wanga watona kamumwe kwatofamba nebhoa. Zvikanzi asi kana uchida mari tumira unofanira kutumira mari. Ndakati mari ndakati mari yei zvikanzi unofanira kutumira $100. Apo manje nhamba zvakaitika manje akabva chakazoita kuti ndizonzi unofanira akabva andiconfirm hanzi kuchi California ndizvo ani maitira ne WhatsApp ausina ma WhatsApp aje ndakazoita ndichibvisa last week ndakubvisa utanga wakabvisa sekuisaurana turakuonana ndarisatataura tese zvikanzi kana kudaita ndibva ndakonfirmiwa kuCalifornia ndokune vamwe tenzi vacho vari ikoko vakuru vacho zvikanzi unofanira kutumira $100. Ndibva ndati alright ndibva ndatumira $100. ndibva zvanzi neWestern Union because ndo paunozoreceiva mari nako pauchazoreceiva napo mari toti money transfer yauchazoreceiva nayo mari ndo vanotumira nayo ivo. Imi makatumira mabhondi imi mandiri makatumira nemukuru mabhondi munoreceiva mari yenyu ari mabhondi nemukuru. Saka paiwa wakatumira US neWestern Union kuti ugozoreceiva maUS neWestern Union. Ndibva zvese zviri munoexplainirwa vanotaura ndibva zvanzi tumi. Saka ini ndakabva ndabvunzwa manje zvikanzi uda kuita nezvei
ndakati ndoda kuita mabusiness zvikanzi wo ndakati zvikanzi alright zvikanzi ndichitumira mari ndibva ndanzitumira imwe futi ndibva ndatumira mari 100 futi ndibva ndanzitumira imwe futi ndibva ndatumira ndibva ndazi I think ndakatumira 1.5 ndatumira 1.5 daro handiti ndibva zvanzi wakufana kuita sei wakufana kureceiva mari saka mhini kunetsana kwawakaita pawainzitumira mari wainzi ndei unapa unotumira 1500 in total mari iyi yainzi ndenhingirikini pane zvinhu zvaunofanira kutenga zvakati wandei like unofanira kutenga marings chain watch phone card chitupa zvinhu zvese zvitoriko kupi munomu zvimwe zvitori munomu avanati zvitoriko iti zvinhu ndinazvo okay alright zviri munomu but zvimwe zviri munomu zvimwe zviri kuCameroon zvimwe zviri ikoko California tennis zvinoitika ndezvekuti mamaster acho akasiyana kune mamene masuperior master matenzi mai zvingodaro handiti vanhu ava mumwe nemumwe anofanira kuziziva kuti munhu awedu ndokufamba kwazvinenge zvichiita saka ini ndakanzi pari kudiwa mari ndeyemarings nemusoro wemunhu ane 60 years amene mwa 60 years wemurume ane 60 years afa ndizvo wemurume zvinhu zvacho handichazivi ndo zvinoita kuti wakapinda ndiri paunozopinda iwe mari yako haiite se haiperi inenge yakawandisa unoita mukurumbira pekuti handiti munhu anenge ari musatanism handiti haana mari anenge achishandiswa anenge akapinda zvisirizvo matichii baba kana munhu ari musatanism anenge achishandiswa muri kuti akapinda satanism handiti like sezvekuti mimi handiti makapinda musatanism ndongoti nhasi unoya handiti ndototi uyai ndotokupai ringi cheni chichi matopinda akuita kwenyu mari kunounonetsa because mune muchishandiswa kuita kuti vamwe vaite mari vamwe vese havaite mari because chinenge chiitika ndechekuti mapinda zvisizvo mamasters mahombe anenge asingazvizive pane zvinhu zvekuti muite mari zvacho hamuna kupiwa ndo zvinenge zvichiitika saka inini pandakazotumira mari iya yandapedza ndibva wanetsana vanhu wewe chakaita kuti vanetsane manje ndechekuti vamwe vemunomu nevekuSouth Africa uko vanga vakuti chi munhu ndewedu isusu imi panomwe ari kuCameroon neari kutennis neari kuCalifornia ndo vaitiwo ndevedu because mune madepartment akasiyana siyana mune madepartment akasiyana siyana saka ndibva vanetsana apo ndo paifanira kubuda mari yangu ini vanetsana vakanetsana I think vamwe vacho vakatonditi iwe dzimafoni hanauziva kuti chii chakanditi dzimafoni ndibva ndatodzima foni I think 2 days ndakatoita 4 days ndatisingatoite on phone achitonditi dzima foni after vakazonditi uita on phone ndakatiko mari yangu vakakuti ita on phone sei iwe foni wakaidzima zvino unongonongo iwe unotozvinzwa utoti vatoti ita on phone ubva utoti unonzwa chii unogona kutongozvinzwa kutongoudzwa kutongoti ita on phone ubva utoita on unonzwa voice ichitaura munototaurirana kutoti ita chiita on utoita on ndibva ndaita on phone
ndibva ndati ko mari yangu ka ndakuda mari handimati ndakufanira kunotora mari zvikanzi mari yako haichakwanisi kubuda. Ndakati zvikanzi iwo zvawakutoita wakutofanira kutotumira imwe mari. Ndakati koinda ameno bhozi ameno zvangowanetsana zvaizvo kuti iwo uri kunoku sei wakazoenda kunopinzwa nevanhu uko vekure ameno I think ndo zvangowanetsana zvacho izvo. Saka ndibva zvangomira zvakadaro zvimari zvazvatoita se zvazvatovhara ndibva ndatozoona kuti apa panapa solution chaichaika kusiyana nazvo ndibva ndatoona kuti solution kusiyana nazvo ndibva ndatozotanga kutsvaga kuti rega nditsvage rubatsiro ndibatsirike. Chii changa chakuitika? Hapana chatingati chakaitika kuti ichi changa chakutonetsa ndechekutika nguva zhinji vanenge vakukuudzira zvekuita mai. Saka tingati hapana chiri kunetsa. Ipapo ndo panenge pane nyaya. Vari kuti chii? Vanenge vakuti haufaniri kugarisa uri chiri half member. 1 2 wakadzokera kumashure 666 days uchipenga kana kuti 999 kana kuti 99 kana kuti 33 day kana 333 uchipenga 12 midnight unozofa. Pavanenge vachitaura izvi vanenge vachitumira mawhatsapp? Mawhatsapp avandotaura havatauri nechirungu ka havanotaura neshona. Izvozvo ndizvo zvinondinetsa zvino ari kuCalifornia izvezvizvi musi pane umwe ari kuVenezuela anototanga zviri sei sei tarisa ndamboona California kana kuti Venezuela tishona yacho ari kutaurirwa nani ikoko Venezuela iyo. Even pane wandatotaura naye Maxine ari kuCameroon hatiti zviri sei hanzi iwewe tada kukupa mwana wako. Ndakati mwana iye ndiye akaita sei apo manje mwana wacho anenge akutaurwa manje mazishato mamwe aya shato. Saka shato ndinozokupa mari inenge basa rei? Ndiwe inenge yakukupa mari. Saka wakabvunza here kuti mwana uyu wamuda kundipa ni mwana upi? Tudzi ndotora through that conversation havatauri havanyatsobuda pachena. Vanenge vachiti chii? Hani message unayo? Iverenga ukuchika kuiverenga? Ndakadelete zvese. Wataura naye Maxine? Maxine ndakutongotaura zvimwe zvezvo ngoti bosi ndangobvunza ndakati ko mari yangu chichichi zvikanzi iwewe ukufanira kubhadhara $100 ndiye waufona ufanira kubhadhara $100 and then tobva takupa chi mwana wako. Ndakati ndatya manje kutaura kuti nini handichakwanisi because ukangotaura izvozvo izvo unobva kutanga kupenga. Unobva kutanga kupenga. Saka wamuti chii? Ndangomuti alright bo alright. Saka izvezvi zvanenge achitoti kupera kwemwedzi ndichingowana mari ndibva ndatotumira ndibva ndapiwa nengirimo mwana wako nemari. I think mwedzi unoyu ndiwo ranga ritori deadline yacho. Saka wangafana kupiwa uchipiwa mari? Ingeri mari hanzi 86,666 amenewo.
nemwana amene mwana wachani ndizive kuti mwana yake ndiye akaita sei asi ishato because ishato dzacho ndotodziziva unodziziva wakadzona vanokuratidza vanotumira vanokuratidza zvavanoita shato amuna akakarapa kai ichi chibhokisi ndanafuza kuti kanyoka kakarapa ichirapa chibhokisi kai ndo chinhu chavanowanzoshandisa ichi shato iyi haisi yekuti unotora kupakika kwekuti unongobva watotanga kugara nayo amene mubhokisi momu like bhokisi iri amene zvavanoita wakatoita unotozoiona yawo ime ubva watopiwa vakawanda wakapiwa because zvavanoita vanoita munoiswa mumagurupu muzvikwata vanhu vanenge vati kurei vakaona kuti stage yawasvika iyoyo yava stage yekuti yatowakuenda kufull member unobva watoiswa kurimwe gurupu kana muchiri kutanga mune mese asi wakabviswa uko uku ndokwa mune makuudzwa muchiratidzwa izvozvo zvimachato muchiratidzwa zvakawanda misoro yevanhu hai gomo rakadaiso emisoro yevanhu hanzi ndeye misoro ndiye mabhizinesi zvinofambidzana kuti musoro nebhizinesi musoro wemunhu nenyoka unofanira kunge une shato musoro wemunhu nehari kana uchidaita mari yekushedza inongouya inoshedzera mahari kana uchidaita mari inongoudza shato yomuka yongobuditsa mari usiku ubva ngomuka uchitonhonga mari yako ndo nyaya dzai dzinoitika saka inini ina handichadi isati tasvika pakuti hauchada handi ushamwari yako akakupinza musatanism akatumirwa mari yawakatoona akatenga ipa kumadokero akatenga fortune akatenga discover maitamba sei makamti kutamba meseri kubva ipapo wozokutanga wati akangokublock akakuona anga kutovhara mawindo emota uyo akanga akuudza wakatoona achitokuradza risiti yemari ushamwari wanga uchiripo ushamwari wanga uchiripo ngotoripo kana nhasi uchiripo but akazongoziva manje ipapapa zvinobva zvatovharana mari achiri kuita ane mari atone mari isingaiti ivengi izvezvizvi atone nemunda wemombe pano amene nopo masi wakaenda kunozoona kwati uri kungotaura ndotogara ndichiendako ndotogara ndichiendako otogara uchiendako uchichiva upenyu hadziverengeke mombe idzodzo panogara paine varungu vachitenga mombe idzodzo zvini takati pamwe vanhu vakawanda vanotopaziva angatopataura izvozvo varungu vai vanhu vachitenga mombe pavo vanhu vaya vachitenga dzenyama dzekuchengeta dzei zvese anenge achidziwana dzakasimba mombe yadzedzi enda ane mabhizinesi akawandisa anotoita apa iyo idzo mombe iyi anodziwana kuti potokona kunge chitiri kutengeserwa nyama anotonyatsohodha but mari kwainenge ichibva isindisi ichikuziva mari kwainenge ichibva saka senge bhuru wako inobva kupi inouya neshato anti akaita zvake zvoita sei zvinoitika haasitori yega vakatowanda zvinoitika ndezvekuti zvandakaona ini zvinoenderana kuti iwewe mweya wako wakamira sei mwari wako wakamira sei zvinogona kukurambira kana zvisingadiwi mufamily yako mweya wekwenyu mwari wekufamily yenyu asingade mwari wako asingade izvozvo hazvinoramba kuconnecta unogona kuti dai because vakawandisa vandikuziva ini pana vamwe mai vakapinda mugrupu irimomo vakangoti ndikuda mari ndatambura vanhu mari yemaschool fees
mari yevana yemasikuru ndo mugrupu rawanga uchii muna pakavhurwa zvikora izvezvi zvatone mari saka chinhu chandikaona ini chekuti simba rako rinogona kurambira kuti unangirike ujoine upinde mazviri asi kana simba rako risina pawo mwari wako asina pawo 2 minutes zvinenge watopinda haumbosweri kutenderera kuti kuzodai haumbosweri kutenderera zvingopinda ivava vakatopinda izvezvi vakangotedzera kuti inini kunonzi kuchivhu maiyo vatokura vakatojoina zvandakatonyatsoona because kana vari vakadzi vanenge vachinzi maqueen saka vakangojoiniswa but musikana wachei manje anozviti manhingiri vanozvitava manjuzu zvezve ndezvenyeva ndezvongowana kutaura kuvanhu kuti manjuzu inge dziri satanism chimbotiudza ipapapo vanoita sei vemanjuza iri satanism iye anenge achitaura kuti injuzu chitumwa njuzu yazoti zvakati hakuna njuzu yakadaro isatanism itori satanism iyoyi anenge achitojoinisa vanhu vakawanda ipapai every day anenge achijoinisa vanhu vakawanda anenge atori munhu weye anenge achiti ndine manjuzu chichiye anenge ane shato yake anenge ane hari rakadai anowanzo ashandise duro anowanzoshandisa wine nehari neshato ndozvo zvinounza mari izvozvo waini inounza mari sei shato kaidi waini unoishandisa paunozoomberera muhari umu kuti muuye mari ameno zvaunongoita kuti mari yobva yatouya uchitongounwa waini ka1 watongovhara waini yavo watanga kutoombera mari yatouya shato inenge iri pasaiti saka shato inogara kupi kana wapiwa shato inogara nayo mumba shato ndiyo yaunotogara nayo mumba inenge shato yacho makaiona kala yacho inenge isiri shato yamunoziva yemusango yekupenya stereki yayo iyo inenge yangoita chikala chimwe chakangoita chidhakidhakiso isina kumbonyoreba inenge zvekuma 1 meter chete inozoenda ichikurawo unogara nayo kwaunenge uchiita ichikurawo nemusoro wemunhu izvozvozvo asi kana wakaitawo zvezvezvo ngoti wakangopinda unenge usina zvinhu izvozvo unenge usina asi kana wakapinda chaizvo zvemugwara ndo zvinhu zvaunototanga kupiwa straight kutopiwa unobva utopiwa shato yako zihari iroro nenhingiri neshato nehari ndo zvinhu zvaunove nazvo ndanzwa uchiti vemanjuzu vanojoinisa vanhu everyday vanenge vajoinisa vanhu everyday izvezvi nomungoti ndakakasika kubvisa maguru ndakakasika kubuda mumagurupu acho mune vanhu vanenge everyday vanhu vanojoina vanenge vangosvika kuma 200 pazuva kutoita vashoma vanenge vichingoona chete ko vamwe vane ndisiri kuona vemuzimbabwe semuzimbabwe muno vanhu vari kujoina but munhu iye anotozotanga kuzozviona kuti hei ndaita mistake because chinhu chaunotanga kuudzwa unotanga kuudzwa kuti mari iyi haudyi kana nemunhu nehama chero wakanzwa kuti munhu atambura zvinengeyo usamupe kana dhora ndozvinhu zvaunotanga kuudzwa izvo anzi unofanira kuita sei zvimwe zvacho namameseji aina ndisingachaverengi anzi unofanira kuti wakada chinhu ndokuita kunokutengera ndozvinhu zvaitaura but hanzi mari aipiwe munhu chero zvakanzwa kuti hanzi hama yako yatambura zvinengeyi ndozvimwe zvakabva zvandipedza simba izvo kuti saka mari yacho
mari yacho ndoitya nani ndo zvimwe zvinhu zvakabva zvanditi ndisiyane nazvo zvakadhakwa izvo. Pamafriends penyu munokweretesana mari pamafriends munokweretesana kumari munokweretesana munotokweretesana zvakanyanyisa. Saka uyu shamwari yako akatombokupe mari akakupinza zvekungopiwawo zvekungonofara zvezve mari yacho kwete kuti hanzi mari yekutoita something no. Ipapo why musingapanani mari yekuti aiwe shamwari ona ndoda kuita sedano oda bhero nditengezi ndakamirira process dzangu kuti dzibudirire. Ndina kutombobatwa kana nepfungwa iyi and iye chaanenge achingokuudza ndechekuti ini chinhu changa ndakuudzwa ndandakuudzwa amene kuti tendani iye wacho hanzi kuitira kuti zvinhu zvako zvitese zvifambe faster uwane mari. Ndakati ndopa ndakanyatsoona kuti zvandikuitiswa panapa zvisivi izvezvi ndabva ndatotangochinja pfungwa ndakatonyatsoona kuti zvandikuitiswa panapa hazviite rega ndisiyane nazvo nditsvage zvimwe zvekuita. Handiti pamunenge chinzi misoro yemunhu wanga uchitaura yeye misoro yani vanhu vapi iwe waizonzi unofanira kunge uchiuya nemusoro murume upi wainzi unowana sei musoro wacho? Ndakatonzi zvinotonzi musoro unofanira kuutsvaga wega kutoenda kumakuva handitika kuti unotora musoro iwoyo but wakanoutora musoro iwoyo unenge wakaenda kuchechi wakaenda kuchechi wobva unopembererwa kuchechi yesatanism unoenda kuchechi musi wacho iwoyo nawo bva vanopembererwa kuti aratidza urume chaiwo chaiwo maunoenda manheri iwayo kuchechi. Saka iwe uchitaridza pane vamwe here vanoziva vakatopinda uchinoti nhamba iyo senge yangu handiti isusu tinenge tanga chitaura tese kwemazuva akawanda wakabva watoseva nhamba yangu kuti Robert ndakajoina magrupu eunobva utonoti uyu Robert fe vakapinda ka pane kangu kamufana kakapinda ari last month kakatozouya mugrupu imomo kachitiratidza masi ma 10,000 aya kakamabata akadai mugrupu imomo kakatozodzoka kachitodedzera kuti hanzi rumbidzai ani amene iyo anotaurwa kuitira kuti zvinhu zvenyu zvikasike kuita fasta rumbidza wakamupinza wache iwo katoti hey ndakatoti ndo mari ndakazoona kuti izvo hazvisiri kari kumakore manganika I think imfana yezve kuma 19 years 19 years kaniti rasta so atone mari isingaiti mfana atone mari isingaiti asi mari yacho haina kana chinoshanda bozoona mari yacho usingadyi nevamwe uchingodya wega pana zvaungochita apa zvapana bhuru wako wangoti kuti ane mabhizinesi ane mombe ndimombe dziri kutengwa hama ape mari autotenderwi zvinotoita kuti ritobhuruka business because ukapa hama zvine because zvinoitika ndezvekuti every gore unenge wakufanira kuti usiku kuma 12 midnight unenge wakufanira ndopa unosimbisa business rako unongorisimbisa kakwana unenge wakuita zvakawanda wanda ipapo kuenda kumakuva kuita sei kuuraya kuita sei kungoti zvimwe ndandakusa mamwe message yacho ndaitozvitumirwa ndisingachaverengi ndaingodhilita ndakatumirwa nodhilita ipapo ndakatumirwa ndodhilita kuna South Africa abhozi vakawandisa nhasi makanzi majoina munoona kutongoona foni nhamba dzichingobva kwadzinenge dzabva dzichitonzi ita so dai ita so taurana ningi ita so pane pakatooma unofanira kuti unotorara muri paWhatsApp muchitaura meeting yacho inotanga kuma 9 p.m. 9 p.m. kusvika na 3:30 muri kumeeting muri pafoni ameno handizozivi zvimwe kuvamwewo kuti vanenge kana vakajoina vanenge vari kuchechi kana usati wapinda muri pafoni muchitaura kubva na9 kusvika na 3:30 kubva na 3:30 maakurara munenge muchitaura chiipa ipapo ndo pane pachitaurwa zvakawanda kuti kungoti nyaya dzacho ndodzatira kunzwa pfunga dzimwe ndodzatira kunzwa idzodzo bhozira kuitira kuti vamwe vada kuzojoina akabva waziva kuti zvinhu zvandoda kupinda mazviri kezvo zvinhu zvakashata
unoona hanzi upfumi hwacho hunenge huri closed nehama zvinhu zvacho inini kungoti ndisingaverenga mameseji vacho but waiverenga wanga uchirimo ungati kubva meeting na9 kusvika na 3 ayo unenge uchingonzi hanzi rumbidza seinini ndandakunzi wewe unofanira kurumbidza mheno iyeyo mwari wacho iyeye kuitira kuti zvinhu zvako zviite faster zvikwanise kufamba uwane mari because kune honye honye mwana zidishi rehonye rakadai zvezviriko kunenge kuine maandakonda mazizi zvese zvezviriko izvozvo because mabhosa acho chaicho zvakafanana mukuru muno muzimbabwe muno zita raka zviite kuti but anenge atoripo hautenderwi kutaura naye kana usati wanhangirira anhu kuti anenge achitya kuti unozotaura here amena but ndakutomuziva ane mari ndiye mukuru wacho wemuzimbabwe but ari based kuchina and munomu kwawakawandira kwamutare munhu kune gurupu revanhu kwamutare vakawanda kune zvekutamba muafrica yese maofisi acho ari kunonzi cameroon ndokune maofisi acho yese zvoti uchitumira mari munomu hautumire mari kuna anhingi unototumira straight kucameroon hautumire mari kuti uda kujoina unotumira mari unozotumira mari john kana kuti ani no unototumira straight kucameroon kana uchida kungojoina kuti wotojoina nhasi mangwana nhasi wotoswera wotozorara wati musatanist unofona kuhambeno kucalifornia ndo kune maofisi acho mahombe makuru eyo kwekuti wakangotaura nemukuru wacho eyo ndakataura naye last week iyo achitonditi pandakatumira mari kwezira achitonditi makorokoto chichichiyo wamufanira kuwana mwana wako wakataura neiyeyo uchiti handisuda kubhadhara mari ndikuda kungowana mari unotaura neiyeyo anobva atokupinza ipapo ubva watojoina asi vanhu vakawanda vari kusara nezimwe ende hakuna endi vanhu vazhinji vanenge vari koko hakuna munhu anenge aine tumari tushoma tumari tokuita kufungira anenge achingori nemazimota mazohombe dzimba even kana machechi acho munakiro anenge akaita chechi inonamata vanhu munotoenda kuchechi evhurisa zvamunoitaka inini ndaifanira ndakapinda muna january ndopa wakazonetsana ipapo because ndaifanira ndakatoenda kunonzi kukinya because pane handi munomu mune easter handi zvinonzi tikuenda kueaster iyoyo kusatanism mune muchinopemberera urombo hwevanhu kutambura kunofanira kuita vanhu munofanira kunotonopembererwa izvezvizvi vanhu vakatoenda muna ningirino izvezvizvi ipapapo vanenge vakaenda hamene kumwe kwavakaenda futi handazobvunza but zvaitonzi iwewe vanhu vari kubva kukinya kunopemberera urombo kuti vanhu vari kutambura uyu vanhu vachidzoka ikoko uri kubva wasimbiswa ndopaka wabva wanetsana ndinozokwanisa kuita sepinda hamene kumudza kwavakaita handinozopinda ipapo ndolakira ndakatoita ngadai ndakatopinda ipapo ndanza uchiti unono pagore unoraya munhu wati unoraya hama pangwa chinenge uchisimbisa zvinhu zvako uchipemberera kumakuva chichipa ipapopo
vanga vasati vandibudidzira pachena but ndo kwazvinotoenda navo. Akati hanzi pagore kuma 12 midnight ndo paunosimbisa upfumi hwako, ndo paunosimbisa. Saka ndinozoziva kuti kusimbisa upfumi uku zvezvirevei. Uonyedza wambotaura idzi basa radzo nderei? Andozobvunza ndaingozviratidzira ingozviratidzwa kuti it is war, but izvozvo ziwo iroro riri kuNigeria. Pano hameno nekutauni rine honye riri nezvinhu zvakasiyana. Mitumbi yevanhu cheche vakatosasikwa unenge iriko. Mitumbi yevanhu vakatosasikwa, misoro kwakapfumwa. Sanatism yakapfumwa zvekuti vanenge vane goridhe rekuti bhokisi reka mabriki panapa nekurodhi akaita mabriki egold mari rinenge ringori ziwo rinenge rine mari rakangozara mari. Zvoti vese vaya vanenge vachitanga vanenge vachangojoina veve ndo vanenge vachizopiwa mari iyoyo vachita sei zvingodaro zvichingofamba zvichingoenda. Every musatanist ega pane mari yaanobhadhara pagore. Hanyatsozoti inobhadharwa pagore hameno pamwe ndo imwe inozoenda kufuta hanyatsoziva. Saka kune basa kwe asi nyina ichadi auchada ichadi hana ndatorasika. Chaita kuti uzoti nanchada chini? Pane mitemo. Unoona mitemo yacho everyday inenge iri mitemo. Haufaniri kuita ichi, haufaniri kuita chii, ndo chata kunzwa ichi. Unyazoona kuti izvi hanzi haufaniri kuita chii. Unoona unzi iwewe nhasi kubva nhasi wakufanira kungoti ndimukise. Apo vanhu vacho vanenge vachindimukisira seizvezvizvi ndandine 1 2 6 kune matenzi nemasupriya master. Anzi ndimukise. Unofanira kuti mamuka sei everyday good morning everyday. Nyazoona kuti itori punishment. Ambokoshe munhu yeye. Ukasatodaro kamunotonetsana. Alright. Andotanga kutokukweshena achitokuisira kuti makwesheni mangu uzoti zvashada. Ndakatombonzida kukura. Usina kuti good morning. Ipapo pane nyaya yanga ndaita ndambloka. Ndambloka mumwe wacho ndewekuningirike mudare kunonzi tennis. Sandambloka kudaro zvikanzi ndibva ndafonerwa nomumwe wacho kuCameroon. Zvikanzi wabroka tenzi ningirike. Ndakati zvikanzi chitomubvisa pablog list yawabvisa. Ndakati inda zvikanzi aiwa anotokuuraya. Ndibva ndatomubvisa pablog. Takabva tatanga kutonetsana zvekuda. Tonetsana zvekuti iwe wanga wamublokirei in the first place? Ndandakusatoda. Why? Wangangotanga nekuti nini Robert tiri kutaura isoka ubva ngoti bloka. Chakaita kuti uzoti munhu ndikandimubloke uchi. Because chaitika ndandakuudzwa nevamwe manje. Zvichinzi wewe iyeyu munhu ndiari kuita kuti mari yako isaite isabude. Okay. Ndiari kuita kuti mari yako isabude. Iyeyu haasi kuda kukupa mari amenotinda. Because vamwe vacho vese vaitondibvunza kuti usati wapiwa mari. Usati wapiwa mari why? Usati wapiwa mari why? Usati wapiwa mari why? Ndakati handizivei. Zvanzi mira tione. Saka iyeyu mudare ndianga anga asiri kuda kuti nini ndiite ndipiwe mari. Murungu murungu. Zvoiti izvozvo handisi kutaura naye. But akazviziva kuti uyu munhu akuda kutobuda. Because akandiudza musi watakataura nemiwe akabva andifonera zvikanzi usati waita sarudzo yako yawafunga tanga wanyatsofunga zvakanaka. Ndozvaakandiudza. Zvakandinetsa apo ndikubva kutaura nemi. Hanzi usati waita sarudzo ndakati azviziva nguva iyoyo.
ndakati bana usarudza ndambofunga zvikanzi alright bo ndipazoti kana wawana mari kuda kuenda kupi ndakati kuenda kupi kuita sei ndisina kana mari anzi aiwa mari yako iri kuema manje saka yo yakuda kuzoenda ndeipi ndakati handina nyika yandoda kuenda handina mari zvikanzi alright saka izvezvizvo hatisi kumbotaura tese tatone 3 days hatisi kutaura tese handi kuwangwachitaura kuti manjuzi wewe vanoita mamwe mabhizinesi echii sengezi muno marare opoza kuti vanenge vaine mari vanoita mamwe mafake business like namba yakawanda inoita mafake business resiri business ramune muchifungira kuti ari kushanda ari kutenderedza mari asi kuti anenge achitora mari iyeyo achingotenga izvobva angoti ibusiness zvoti achingobatirwa uku kuri kubva mari kwakangonzi kwafa zvatofa zvesezvo because hapana business chero raanenge achimboita imari dzavanenge akangoomberera muzi rongo rawo mari yatouya 200,000 ka1 inenge yatouya kana kuti anogona kungocreata mari mumaoko akatongotanga kudai so anogona kutouya 30,000 akangotanga kudai zvandikuita ameno mushonga pane kabhotoro kanenge kangodai kanenge kane waini so akangonwa waini iyoyo mumwe achiongoisa mumaoko kudai ototanga kudai yakutobuda mari mumwe wacho anoita zvemanjuzi ndotomuziva anoto mumwe wacho ari munomu but iye zvaanoita manje haakupe iye pachake haazokujoinise iye kazhinji kacho anongokupa nhamba but nhamba dzaanokupa ndedzekutanzania ndo dzaanokupa idzodzo kuti nhamba idzi taura nhamba because iye I'm thinking because zvinoitika ndezvekuti izvezvi makaenda pafacebook kana payoutube kuti mumawane masatanist munomu payoutube kana papai kana painstagram mumawane inda munogona kungoona vakanzi satanism muzimbabwe chichichichi asi zvezvingu haiwa hamumbowani kana wani munhu wemuzimbabwe munotoona vari kunguva ripapo hameno kuti zvinofamba sei asi kuti maka imimi munhu ari kunana kana kunana Tanzania akatsvaga vanhu vesatanism anowana wekuno kuzimbabwe okay ndo zvinoitika izvozvo ameno kuti saka kurati vekutanzania vanojoiniswa nevanhu vekuzimbabwe imimi kuno zimbabwe munopukawo namba dzevanhu vekutanzania ndokakanikunyanyanyanya ndachiti mabhizinesi emanjuzu avanoita mutaunu ndechi iwo vakatanga achiti mafake business akawanda akangosiyana-siyana masaluni mashopu chii zvawangofarira kuita munhu business chero rawangofarira unotoita asi ini ndakatoona munhu kuti uyu ndotoziva kuti uyu musatanist uyu haasi uyu akuita chaizvo uyu haana satanist because takangosangana paso ndogona kutongoti ndotokutarisa kutarisa unyasoona kuti iwe ndatokuziva tinototarisana kuti gaga totomhoresana otonditi zviri sei abo zvatokupera kuti chii tototadza kuziva kuti chiserie totopfuurana ndotozvinzwa kuti uyu munhu musatanisi uyu hasi ndotozvinzwa izvo takangoonana so ndotozvo ameno zvazvinongoita connection inoitika ipapo itori serious mari inogara kupai matrank kumba kwemunhu inenge iri mumatrank matrank inenge yakawanda kuti zvekutamba zvezvi inenge yakawanda iri mumatrank because inongouya imwe inorutswa ari ma10 mayuro machii chero mari yawangoda inongoda but inozotenga sei mari ipapa anozozvibvunza because ini handisati ndava nemari yacho anozozvibvunza but mari inototenga uyu shamwari yako akakupinzawo ye wauri kuti ane prazi ane mabhizinesi wakatomena kwake wakaiona angatone mabriefcase emari anenge atone mabriefcase because izvezvizvi ane magonyeti ane 2 anotenga magonyeti 2
ngoti kukura kwacho kuri kuita business ando mangwana fast kuenda ringokura so richingokura richingoenda saka hama munozviziva sei kuti munhu amusatanist kuona munhu mari yekushanda chaiche chinhu chekutanga mari yekushanda haisipendwe ndo chinhu chekutanga sata nomboenda kuona mari yako uchidya wega hama dzichitambura mwaziva kuti munhu ane mwoyo waMwari une mari yekushanda chaiche wakatongoona kana mwana wasisi wako achitambura unotongomuti rega nimuendese kuchikoro kana kuti rega nimudai asi pane pekuti ka munhu inonzi ane mari yacho haina kana zvairi kumboita chii chaari kumboita nayo ari kungoenda ndokumabhawa hanzi anospenda hanzi anogocha ndiyo mari yesatanisi hakuna chaunoita chine musoro ende hama haufaniri kutomupa unofanira kungomuitirawo chinhu zvako but iwo nekuda kwemitemo iyeye manje inenge ichikurambidza izvo tokudza kutoti hakana zvauda kuita zvosiri zvo mari yako inotobhuroka inotopera basa unenge wabatsira saka iwe waona kuti zvazvitadza ndazvitadza but chinhu chakaita kuti upinde musatanism kuda mari ndaitoida mari zvoiti dai ndakatojoina ipapo amene olakira ndakatongoita vamwe vakatoenda wandakavanga ndinawo izvezvi vatorimo tarisingataure tese because munoiswa mugurupu tarisingataure tese nekuda kuti tizozivana but vakatoenda unoziva kuti mugore ra2023 muna April takataura tese nenyaya yesatanism iwoneni rini April 2023 iwewe neni takataura nenyaya yesatanism ndofunga wanga wabva kuona story yaRose wekuBotswana anga ajoiniswa satanism akazidana nemukomana wake anonzi Ring wakandifonera takataura tese paWhatsApp ukandikumbira nhamba yaRing shuda kujoina satanism ndimi wanakadora ndini wanga wati ndiani ndini kawakataura naye ona ndakatokupa nhamba idzi ukazodzifonera ukatodzoka kwandiri ukati nhamba dzaRing hadzichaita ndakatokudza ndo nhamba dzaita dzaishanda nadzo idzodzo ndobva but ndakuwantaura nei ndakudza kuti ndo nhamba dzaishandisa wakazotaura naye Ring wewe wesatanism wewe Ring akakudza kuti handisi musatanist wakadzoka futi kwandiri ukandudza kuti no Ring ati haasi musatanist ndiri kunyeba ndiri kunyeba wati heka wataura naRing handiti ndakudza kuti but ndakupa nhamba dzaRing musatanist wekuBotswana amoti makataura dzairamba kuita through musatanist uya waRose ndobva wadzoka kwandiri ukati hamuna dzimwe nhamba here dziye dzaRing hadzisi kuita ndikati ndo nhamba dzandinadzo nekuti nhamba idzi ndakadzipiwa naRose tagaragara wakazodzoka futi kwandiri uka ndakazotaura naRing uya Ring uya ari kuramba kuti haasi musatanist apa taudza ndikukuradza kuti zvesatanism wakabvira uchizvida kupinda kudhara uchida zvemari handaida kupinda wakabvira uchida kupinda musatanism ende hamene akanga akudza kuti satanism iyi ndo mapindira ukapinda musatanism unoita mari ndosandakudza pepe kuti tichitanga program kuti chinhu chatoda kutaura nepanapa ichokwadi ende kana wada ukataura chokwadi chinokubatsira chigokusunungura wega kuti ubude mune zvinhu izvi ndosandakakudzosera kumashure kuti hongu zvimwe zvacho unogona kunge wakapinda usingazive asi iwewe pachako wakatoya kwandiri ukatondifonera ukatokumbira nhamba dzemune anonzi Ring izvi ndiri kuzvitaura ndikuti inoziva kuti chini
iko kutaura kwandiri kuita kuno pato nevamwe vanhu vari kundifonera ka vachida nhamba dzive vamwe gogo vanonzi gogo vekuchitungwiza uko vakapa runyoka kune mumwe musikana akashaya mai manje ndiri kuitira kuti ivava vari kuteerera vacho ka vagara vachiziva kuti kana zvichinge zvazoitika kuhama dzavo ini nhamba iyoyo neinformation iyoyo ndinenge ndinayo ndosaka kuti akuri vanozodzoka futi semawira awaita pamwe ndakaenda kwagogo vai ndakazonodai ndakauraya ningi zvino ndingaite sei kuti ndisunungurwe ndosaka iyo ndikudzosera kumashure kuti chamari hongu zvesatanism unogona kutaura kuti zvimwe ndakapinda ndisingazivi asi iwewe waitotsvaga ende wanga wateerera purogiramu ikatonzwa kutoti ringwe ane mari Rose achitaura because ringwe akanga ine mari yataura naRose yekunzi yauri kutaura iyoyi yesatanism yokabva kuti ando Robert anogona kuti kundipa nhamba iyi ndakazoshamisika 1 year later muna April futi zvakare wakunditsvaka kuti mukoma ndinoda kuti ndikuone ndikutsanangurire upenyu hwandokurarama saka ini pawakauya ndikati nyaya yechiu kati nyaya yesatanism togona kuzati tisangane titese titaure bhozi zvinonetsa pafoni ndara ano pakanaka anditi ndobva ndatona ko munhu ari kunditsvaga uyu but ndiye munhu akada kupinda musatanism izvezvi zvakuti ndakapinda ndisingazivi sei munopinda muchiziva nyaya yayo ndofunga yemota dzamunenge muchiona vamwe wenyu vachifamba nadzo handiti saka tichipedza purogiramu iyo chauda kutaura pazuva ranhasi nenyaya yesatanism uchida kubuda mazviri ndeyekuti chii changotaura ndechekuti izvezvi vakawanda vanenge vachida kutopinda izvezvi right now because ine ndichinzwa zvezvichitaurwa nevanhu vakawandisa and kana munhu usati wapinda nditi hauzvinzwisise kuti chii chinenge chichimboita unenge uchitoti haiwa iwe uri kutoita zvekutamba nekuda nemari asi hazvibatsire chinhu hazvibatsire because sendiri kuti hazvibatsire chinhu mari yacho mari yekuti iwewe haufaniri kuita mwana haufaniri kupa hama saka mari yacho iwe inenge iri yeyi mari yekuti wakangokangarisa mhiko unosara uri pazero unodzoka saka haisi mari yeyi hanzi wafanira kuita mwana wasakafanira kuroora mitemo yacho haufaniri kuroora haufaniri kuita mwana haufaniri kuita sei ufanira kungogara wakadaro kokana wakatoroora kudhara unongokontinua kana zvinokuenderana kuti wanzii unoona kutonzi hazvina order allright hazvina order chero zvaangofunga kutaura ipapo anotongotaura kuita izvozvo zvakuti kana uchiremember ambuya vekuchivha vakapinda vachiti ndoda mari yevana yeschool fees vakanzi amufanira kuita sei vakabva vatonzi uyai kwatiri ndebva I think vakabva vato hamenoti vakanzi hamenoti vakanzi nozoziva handiti saka iwewe zvesatanism hauchada ende uri kuchika kuti vanokuuraya izvo ndokubasa kwavo bhozi nandatombonzi kuda kukuuraya muna January takatonetsana zvisingaiti bhozi kune comment section yemasatanist mune muchitaurwa nyaya dzese toita sei todai ngatite isu ngazoita sei saka ini ndakatombopinda imo ndakatombotaurwa nezvangu imomo urimo kuti ayo uyu anzi anenge aide sei zvakawanda zvezvitaurwa imo bhozi wanga waita sei pawakapinzwawo mudiscussion imomomo indandana ndiri nandanda ndopanga ndaifanira kuwana mari pakuzinetsana allright saka mukunetsana kwavo imomo unogona kungoita munyama ngokuuraya kuti nyaya chepere vanogona ngokuuraya kuti nyaya chepere ko vanombodiwa zvinovanetsa 2 minutes vanenge vatouraya vatopedza vakutoita zvinhu saka apa patangaida kusangana makuseni wanga uchidzungaira iwe ndakamira pakati wandazodenda kwakati chii chakachitika anditombozivi ndatombofunga kusauya amini chichango ndosaka wanga usingadaire foni yangu ndakuti kuwapapi kana foni zveshuwa foni anouya asi ndatomboti hazvisiri zvandada kuita
ndifanire kuenda ndazongoti rikanditi okay ndatombofunga kuburuka uri mukombi ndakatoti rikandisarire panapa rikandisarire panapa ndakazofuti ngandingoenda handiti alright no pakanaka mazvinzwira mukoma vachitaura upenyu hwavararama mapindiro avakaita musatanism asi mukoma vataura chokwadi vakati inini ndaida mari nekuti ndakaona shamwari yangu ichiita mari ndakaona kuti hazviiti ndo upenyu hwandoda upenyu hwavanyatsotaura vaita mbinga nekuti vakaona mota dziri kufamba nemamwe masatanist vakaona mari vakairatidzwa havana kuitwa zvekutumirwa mapictures aiwa vakatoenda kumba ikoko vakanoratidzwa mota vakatofamba kumapurazi vakatoenda magonyeti ari kutengwa asi vari kuti ina handichazvida because maconditions acho anoramba achichinja anoramba achiwanda mitemo yacho nemhiko dzacho haisi mari uye vatoti munomu mune vanhu vakawanda vari mazviri vakati avo vanozviti manjuzi avo hama we hanzi wokoyo regai tizvisire ipapapa. Let's continue to subscribe and like and also share so that our friends and our relatives can also learn, get informed that this is not good. For now, it's a bye-bye. Let's meet again in another informative and also exciting program. For now, bye-bye.